Ndinoda kuti kutaura nezvana zvenyu izvi. Ndikuuya. You say guys for the people. Guys, daumbokudzai dot com. Moona masango nhasi akazvimba. Kuzvimba nehope. Vana ava. Vana ava vakaita zvavanoita manje. Vanonhikikina. Hameno vanonyengerana. Ini handizonzwi chirudzi manje. Ndo problem. Ndisingahwi chirudzi ka. Handizozi kuti vanenge vati kudii zvavanenge vataurirana pachezvavo. Indozongoona maresults. Kuswera zuro. Ndiona vatora chichira wani vati totovata churu. Kati ko kufukaizve machira enyu aya. Ndati kufukaizve machira varamba. Zvikanzi hatidi kutifuka. Mamuka sei kubuya? Mamuka sei? Madekwani. Macholoni. Macholoni. Ndikati fukai machira enyu ava vakati hatidi kunopisa. Paa pakati peusiku inini ndaka ini handi obvious semunhu mukuru ndakuhwa mwana akachema ii ndotozvihwa ndikamuka. Ndikati unochema unochemei? Uya asina kufuka uyu chando chachakwekweta ndamuka ndatora jira ndakanda. Horaiti madeko ndoona zvevaita the same thing ndikati imi vana imimi munozomuka mausiku muchichema panapa nechando. Fukai machira enyu zvikanzi kunopisa hatidi machira. Uyu mumwe wacho ari diva waridza mhere mazvihwa vari kukweverana vari kukweverana vari kukweverana vari vachikundwa vatozovata musoro wako koko mwako koko indati ndiri kuzvihwa kuti kune munhu ari kuchema ini ndei ndaifunga kuti chitoko ndo chiri kuchema kuda chatsikirigwa izvo kana chando chekwekweta bozi pakati bozi panodii panotonhora ndazode ndoti chiko ukangoti luvarani Luvara ndikati aita sei? Amene wabva tangoti ane chirudzi. Ndati zvihwi. Kuti waita sei kune chirudzi chake icho chaari kupopota. Chopopota chimwe chacho zvepakati icho. Koita sei? Hanzi amene achitaura achitaura ndikati kana ndavata zve. Ndikati vate vate ndozwa. Ndikati izvo. Zvaidini zii ndakati zvo ndikati nyarara mani ndiani kunochema ndazomuka manje ndasikadi kumuka vasika totohwa musoro nokumuka usiku wanhasi ndiona uyu ari koko watorwa jira rose ndamukazve ndatora jira ndarikanda saka nhasi nhasi pavanovata hakuna munhu unovata asina kufuka jira nokuti nini ndane two days ndichimutswa vanhu vachichema nekuda kwechando chando chinotorwa uchitanga kuvata kuno kweusikuso pakati peusiku kotava kutonhora ndo ekera baba vake vakauya saka ndovangu vachindidana pazhapo saka vanotaura nayo nyaya yekuti semende isengwe hanzi neivhu nebhibho kamazuva early morning tikudurura mbichana mbichana mese angu vana vachanditengera dhiringi dhiringi chairo chairo ndovanofanira kunditengera rohwa musoro nehope nevana vana shuwa nhasi hakuna novati asina kukadya baba zvawadi kubuda usavabudisa mbuya hanzi kuti mama kamboinda mumasango ah, nhasi hakuna novati asina kukajira ndidi zvekumutswa ini mhm. vanoita zvekurega eh? vanorega machira ha vadi kufukanzi kopisa manheru vochema zvavo vachikweverana vachikweverana horaiti takazonzwa kuti hanzi makazodikina uko mvura yakazoenda yakazo chakazofa tazonoona mukuru wemasabhuku uyu waziva vaiti mutori munin'ina imi muri munin'ina wavo e, tikavaona ngwari pamusangano tikataura navo naye kuti pamwe vatibatsirewo kuti paforomewe zvitinha futi saka kati vakatoti baba wacho ngavachitimba vanhu vodira mvura mangwana ndo pari kuuya vanhu chikafu chitoripo chatakapuwa ne eh, ava vari kutisapota kuti imba ivakwe kapuwa 2 ma 10 kg isu tine imwe pano yatiri kula because wenyu huya uyo hatisati tahuziva hufu huya saka takatengawo takatengerwawo imwe chipaketi eh, then eh, huku dzototsvaka nhasi dzekuti vanhu vagodla mangwana nesu kwete nemi imimi hamusi kuti pave muriwo amanzwisa. Ehe, mafuta takauya nawo, fulawa takauya nayo, shuga yachoni yaikatagwa tikauya nayo. Isusu zvese muriwo nemavheji achoni takataura namurindi vachoni kuti vagotitsvagira todi tovabhadhara nekiri muriwo wacho yese. Tikavaudzawo village yedu, vakati zvakanaka kana chikafu chiripo vanouya. Then mvura yacho iri kunzi ida kuchekwa, saka tiri kutaura nevanhu vangu vandiri kutaura navo, vakawirirana kuti Sunday, nekuti nhasi tatamboti nhasi, vakati nhasi hameno kuti kune musangano wechiuriko. Saka vaiti hanzi vakadhiga dhiga zvinofanira kubasa kati manje havako, hatisi kuziva kuti tozodini. Saka muda kuvaona mombovaona. Handisi kuziva kuti vakazofinaliza kuti uku here kana kuti hamene kwairehwa kunzi ndekupi kumwe kuri dhuze nemvura. Asi zvaa zvakanaka dai mambovaona. I think ndo zvinoita kuti zviite chiremerera, muvaona, motaura, motovatenda kuti ndakanzwa kuti chi makati moda kundibatsira nevana vangu, nokuti mukangonyarara vanobva vafunga kuti pamwe hamunobasa nazvo. Mondovatenda kuti takazvinzwa, ndazvinzwa. Saka kwazonzi kuri kudhibha kwacho ndekupi? Kana mune shamwari dzenyu, motsvakana shamwari dzenyu dzokubatsirai, nokuti vanhu vakati tiri kuuya zokubatsirai mangwana. Vanhu vekuchivanhu vakati tiri kuuya. Ndisingazivi kuti mimi pamwe mune planiwo. Hayi.